You know what? You sang a name Mafia Ghetto Crown King. And these guys are veterans when it comes to music promotion. You know, when I talk of Zimdancehall, these are the pioneers of promotion. I don't promote music, it's singer item. But I met the organizers or the directors of the company. And Oscar, please say something with regards to Nyaema drugs. Okay. First of all, I would say Nyaema drugs needs a holistic approach. Easy, go to my youth. My adults put off my drugs. Alcoholism is also a problem. So when you talk about drugs and alcohol, at front of a day, don't get to arrest the youth. You know, we should help them because they are mentally challenged. So that is the message I believe, you know, Shanda. And it's wrong to say Zimdancehall is a haven of drug abuse, no? Drugs are used by everyone. Business, transport. So the nation needs to address it from the root. Address my customer. You need to ask yourself those questions. You can even 16 million. But not take my drugs, to 1 million. She hasn't got 1 million. That's what I believe. I know but you got so many okay. Not only ghetto youths. Because why are you focusing on the youths? Boss one watching that rungo na kabarwa ni chini jojo my youths. Madara angwa sanda sanga now. Okay. Madara sanda sanga now. Ungo sanga ni my youths. Okay, to youths warutora Mutoriro. It's a very lethal drug because unofana that's warupinza mkati medumbu. Manje ma chemical composition of that drug are very toxic and dangerous to your own body. Not to anyone else, but to your own body. That's number one. Number two, it also depreciates your health. Utano not zigira. Ndosa kwa jona mumu na 22 years and 45 years. Okay. I don't drugs. Especially Mutoriro. But we can say a lot. But what I believe, kwa shukupina nazo. Tumbo changrego. You'll be shocked kuti yana na rukupinza. Sangati ne wani wao. All right. Want to sigano. Tumbo changala mupedza corruption. Because tikati vatenga nyama ndianani? Pana kuti apinza nyama yacho ndiani? Apinza nyama ine mchetura ndiani? Pana kuti atenga nyama ine mchetura ndiani? Kuna tukwesa tenga. Ndomaonera ndinoita inini. Ene ndochokwadi. Wesaka ndoda ngotsomana tsomana zvedu. Wesaka iyo message yamunayo kuma ghetto youth ime. Be wise, be very hopeful no matter what. Choka omerwa usete give up. Can you just hold on? You know, it's a long journey. Life. So the competition. Take your time, plan your things. Okay, but it's 2023 kamti are gore kuvota kamswa kudzire to register kuvota. Aizo kuvota ife. Nduna ungi singabatsire. Zotadzane. Sometimes my youth avano vote. Chaka vota ka. Nduna ungi singabatsire. Ndo bandiri kugumira ipapo. Azobatsira zotadzane. Vanovota izweni. But asi mamvoti. No. Amsadaro mukuru. I've lost. Anti my elders acho ere. Aiwa, mwana wacho anofana kutoita se. No. Tese tiri nation builders. But ndingobhesa one zvandinofunga kuti akuvota. Akuvota ndonongo usingabatsire. Sachi chinobatsirwa ere kuti tipaitike change. To unite everyone, regardless of kuti ndiwe ZANU, ndiwe MDC, ndiwe CCC. Kone one party, I believe in a multi-party system. When you sorry mom. Kone kuti one party, one party no need. But Zimbabwe azvamai manje hakuna zvakadaro. Asimbofa zvakaitika. Mambo. Ndikatimbokurukura nenyika. Was in answer picture yacho. Kune anobelieve in politics. Haina ndibelieve in music. Inongobelieve nezvokudenga kuti Mwari anongoti zvanaka chete. Hope, remain faithful. But mamsikamborane maprogram yanga yaitwa nezvepolitics ere. Ndairana but ndasikataure zvokupenga. Ina ndiko factual. Not import mnesia. Akasina favor kaya. Ngokuvunza zviri izvi. Ndo the type of journalism we want. Okay.
journalism yakuitwa mazuva ano public relations yekuti unopiwa envelope yekaki ine tumari uina noripota chicha uchataureko hapana. Aiwa bo but alright kuzimdanzo muchiri kuimba here kana kuti makazvisina ndimbe nongopromota mfana wangu muchiri kupromota here zvamai manje atimire Zimdanzo ndo genga rangu manje but vanhu vari kuti Zimdanzo yapera munoti chinazvo kwavari ka but kwatiri hama vakawanda vari kutozvarwa but haisi kurira ka zvamai manje it depends kupi haisi kurira kupi even station ese Zimdanzo is dominating 60% of the music played in my station, whether Star FM, Power FM, is Zimdanzo. National FM, okay. So Zimdanzo. But zvasiyana nezvazvanzvimbori kudhara. Pakuti. Pakuti waiti wakasvika kana every street remughetto vaingonzwa manesi vachingoimba kasonge Zimdanzo. Manje mazano hey. I think the DJs and the producers at the relevant stations don't want to consider it. So panofanira twasei manje kuti inyasosvika palevel area yakambosvika example ndokupa example yechokwadi Star FM kune maartists eZimdanzo anosvika 26 vaikomplaina kuti music yavo iplay anofanira kutonyora saka music inofa inodhakwa saka is the deliberate blame to the DJs because unongonzwa okay for example I don't have anything against the Winky but angokwanisa kuridzwa ka 6 pa one station pazuva fana atanga nhasika kuti achipinda pamasaisai ihondo pane pachitomboda kutonyora first wazviona which should not be the case saka Zimbabwe yacho inotobhoka kurapti haipindi kwese saka Zimura yakambouya neformat yekuti maartist ese anofanira kuregister neZimura zvinobatsira ndakuudza vese vari music enda kuorganization inonzi Zimura inowanikwa kudhuze nekuuniversity uko unobhadhara mari iko unobhadhara $10 per year unopiwa namba iyoyo ndio inokubatsira kumastation uko autonyore music yako inobva ingosvika ichipindirwa mumalibrary saka inenge yangoplaywa from the library auchafonera DJ kuti chinplayer ka you see what I'm saying but maghetto anenge asina knowledge yese apa at least makawazisa so stages yazvakatowandeka kuti Zimura Zimbabwe Music Rights Association inopedza masports wakaimba usina kuregister ka hapana zvaungaita waste time because mastation mabuda namba yaya iri paCD ndio inoita kuti uplaywe asi wangoenda kustudio obva wangoenda kustation haiplaywe ifanira takapinda musystem yevetting yestation saka ndazvo zvine Zimura mukati wozeta pakubhadharwa kwako okay alright and maartist anobhadhara maroyalties aya saka haubhadhari royalty kana usina kuregister kuZimura alright unokwanisa kuita music nemukurumbira but kana usina kuregister chete uchashaya goho saka kuti kana wakabirwa wakwanisa kuclaima kuti music ndeyangu because haisi registered it's not registered alright aiwa ndozvinodiwa izvi kuti muvapote muchivaonesa kuti mufambisa so bright for us my youth but tingori panguva yekuti tifanira kungoshinga alright takasimba kwatiri kuenda aiwa iri bomb komangu thank you so much for the mimi ndimama elders Ghetto Crown King we always love you and regionally and internationally Maleta yes sir